Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages audio iyo voice note randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu vachiti ndichangozama kuti ndinge ndichingobata pano nepapo ndichikuonesaiwo kuti money laundering inofambiswa sei, hanzi how we used to launder millions for other rich people muZimbabwe. Hanzi let me tell you kuti what really takes place. The real game, it is not about kuwina ma-elections kana kuita sei. Chigemu chacho ndechekuti vanhu vange vachiita mari, kutotamba makasa chaiko nemari dzenyika. It is about gold, forex uye zvekare neavo avanoti ma-ghost companies. Saka inini I was not just a runner, I was also a cleaner. A cleaner munhu wekuti anoita kuti mari dzimwe dziya dzinenge dziri mari dzemadhiri dzinge dzichizodzoka munyika dzakachena. And here is how we used to clean the blood money. Zvataiwanzokuita mukoma ndezvekuti mari idzi taidzipiwa dzinenge dziri mari dzinenge dzabva kuma illegal mines, kazhinji mari dziya dzinenge dzakashandiswa pakutengwa kwegoridhe rinenge rakacherwa nemakorokoza kunana Mazowe, Shamva, Kadoma. Ndo dzimwe mari dzataipiwa idzodzo. The majority of that money comes from illegal gold mining. Then kune imwe yavanoti tender inflation. Kana vachiti tender inflation, it means kuti kana a government department ikaita issue out a tender, let's say panenge pachinzi kuvillage kwakati kunenge kuchifana kuti kunge kuchizocherwa borehole, and usually like borehole rinokwanisa richikosta iro $10,000, tongoti $10,000. Then kana kuri kunzi if that tender has been issued out, inobva yachizopiwa munhu anenge aine ma-connections. Munhu iyeye anobva achizoisawo price markup ye$500,000, zvichireva izvo kuti borehole ramunoziva kuti rinocherwa ne$10,000 rinogumisidzira razocherwa ne$500,000. Mari iyoyo inenge itori nemunhu anenge akatoimirira. Iwewe nekambani yako munozongotorawo kakati. Most of the times you'd find out kuti kunyangwe nekambani yacho inenge ichitodrilla borehole racho, kambani yamunenge mazotsvaka kuti inenge ichitodrilla borehole inenge itori kambani zvekare yeumwewo munhu anenge atoriwo nechinzvimbo sometimes mugovernment, kana kutoti munhu anenge aine ma-connections. Dzimwe mari dzinobva kuma-investors. Hazvisi nyore kuti munhu unge uchingoya kuzoinvesta munomu muZimbabwe, nekutoti kana uchida kuinvesta, not kuinvesta uko kwamunoziva kwekuvhura zvima-tuckshop, I mean apo panenge paine mari chaipo pekuti unenge uchingoenda uchingonotora mari. Iwawo ma-investments haangotendedzwi kuti kana ani zvake ange achizoitawo ma-investments. Kunyange ukanzi unenge uine mari, as long as uine connection, munenge muchingotambirako kuzvimasupermarket nezvimwe zvima-business zvavanoziva kuti hamumbofi makabata mari semari dzinenge dzichibatwa nevamwe vanenge vaine access kune zvicherwa zvenyika kana kuti mamwe ma-businesses anenge achida ma-foreign investors. Saka ma-foreign investors ivo zvaanoita kana vakauya munyika, let's say kana vachida access kungava kuri kuma-diamonds kuna Marange uko, panotobhadharwa mari refu kutoti unge uchitotendedzwa kutoti unge uchizotoseta up your mining company. Pasina mari iyoyo haumbofi wakakwanisa kuita set up the company. Uye zvekare each and every month pamari yaunenge uchizowana unenge utori nepercentage yaunenge uchipa, angava ari minister kana kuti munhu anenge akakupa connection, anenge akakuvhurira dom. Kunyange ukada kutanga kambani yako, kunyange ikava kambani yemanufacturing, kuti unge uchizowana mamwe ma-permits, zvinototi netsei kuti unge uchimawana ma-permits iwawo pasina kubhadhara, pasina kuvimbisa. Avo vacho vanenge vachifana kuti vange vachizokupa ma-permits a certain percentage each and every month, kana kuti paunenge uchizobata mari. All this will be in cash. It will come in hard US dollars. That is the money that we were using, my US dollars. Kana motikari, munongozviziva kuti vanhu vedu
ava vane a fine taste for big cars. Makore acho iwawo vaimhanyisanawo nemazi Prado ndiwo ainge achiri kutonga. Kana mukada kungotarisa mazuva ano motikari dzacho dzimwe dzinenge dzichingobuda zvimwe zviya anenge ari mazimotikari mamwe aya anenge achidhura. So nothing ever changed. There is nothing that is new under the sun. MaPrado paainge achiri kutonga ari iwo mazimotikari aidhiraivhwa nevanhu vanenge vaine mari, angava ari maChinese ainge achiuya munyika for mainvestments, vaitotengera vacho ivavo vanenge vachifanira kuti vange vachizovavhurira madhoo nemikana motikari dzakaita semaPrado uye zvekare nemaBMW angava ari maX5 aya ekudharadhara. Ndo motikari dzaitotengerwawo vacho vanenge vaine mukoto wacho wekuti vange vachizovapa mining claims. Mazuva ano munongoona motikari dzacho dzinenge dzichingobuda, uye zvekare mari idzi dzaisazoendeswa kubank nekuti hazviiteka kuti unge uchingoenda wakabata kana ingava iri $200,000 benki rinokubvunza, kunyange zvichitozivikanwa kuti mari iyi yauya pano yaunzwa kubank imari yanhingi, ende vachitomuziva havatotendedzwi kuti vangotora mari iyoyo vachitoidhipozita kana muaccount, nekuti panenge pachizoda paper trail yekuti mari iyoyo yakabvepi uye zvekare munhu wacho iye kunyange zvikanzi anenge aine mari akaiwana sei, maprofits aakawana achibva kupi. Internationally banks are supposed to report on all of those issues. Saka isusu semarana tainge tichizogadzira ma-NGO but edu anenge ari ma-fake NGO. We will register ma-faith-based charities. Tobva tatanga kutumidzira madonations. Taitumidzira madonations kungava kuri kuna naMalawi, vana DRC, vana Kenya, but mari idzi like dzaiti dzikaenda ikoko dzaisazonosvika kumacommunities, dzinotonosvikirawo maoko evamwe vedu vanenge vari ikoko vari mafront. Saka mari idzi dzaizodzoka kwatiri as clean money, toita sekunge tinenge tapiwawo mari nemagovernment enyika dzakasiyana-siyana, and sometimes it will come back as relief aid income. Taenda tikanoita basa as an NGO kuDRC. Zvino hurumende yeDRC yava kutipawo yavanenge vachiti relief aid income yobva yachizonopindira muaccount medu. Now mari iyoyo inenge yava mubank. Ndo chirana chatainge tichiitawo makore acho iwawo nemachechi. Saka maprofeti mazhinji vanenge vatorimo muchigemu chacho imomo, nekuti machechi ari easy kuti munge muchirova money laundering, nekuti a church can move millions. Vanhu vanouya vachidonata mari kuchechi, and kana munhu akadonata mari kuchechi hapana kana fomu raanosaina kuti anga achitaura kuti mari iyi yandiri kubhadhara mari yetithe, mari iyoyo yechegumi ndakaiwana kupi. Anongounza mari kuchechi as a free will offering. Saka mari idzodzo ndo dzinozoendeswa mumaaccounts akasiyana-siyana, but inotanga yapinda muaccount yechechi, then chechi inobva yachizodzosa zvekare mari iyoyo muZimbabwe, kana kuti kuita yavanenge vachiti rerouting that money yobva yachizoenda kuma offshore shells, maghost companies. Apa anenge ari mamwe makambani evanhu vakuru, uye zvekare dzimwe nguva taitongoshandisa zvimakorea bag, vanhu votobuda munyika. Sometimes taikwanisa kutopekera vakadzi vemaminista kana magirlfriend. Vakadzi vemaminista here and there ndivo vaiwanzokushandisiwa, but mainly mari dzenyika kana dzichinzi dziri kubuda munyika dzinowanzokubuda nemagirlfriends. Magirlfriends vanenge vachingoenda kuma different holiday trips, vachienda kuma vacations. Ikoko kwavanenge vachitoenda vanenge vachitonosiya mari, vanenge vaine mari dzavanenge vainadzo mumabag. We would pack 1 million kana in a suitcase, and it will be a branded suitcase, maybe for gospel outreach or just for a vacation. And we used to fly these girlfriends vema politician on private jets, kana kuti avo avanoti ma-diplomatic flights. Apa anenge ari girlfriend or someone else anenge achita chirana chacho ichocho, but isusu mari idzodzo ndisu taitodzipeka mumasuitcase. In such a case zvekuti suitcase iroro rikazovhurwa
vanhu vanongoona muine hembe but munenge muine mamwe macompartments umo matinenge takaviga mari dzacho idzodzo. ndo mabudiro mamwe awo ainge achiita mari. uye zvekare the easiest way to clean the money is to buy maproperties. vanhu vakuru vanowanzokufarira kutenga dzimba muSouth Africa, usually kunana Sandton, kunana Waterfall Estate, kunana Clifton. pane vandinotoziva vakatotenga dzimba dzavo, uye zvekare vamwewo vaizongoendesa mari dzavo through malaw firm trust accounts munyika dzakasiyana-siyana, ende vaizotanga kudanana. Let's say anenge ari minister obva auya, mungava muri muSouth Africa, anotanga kudanana nemukadzi wemunyika yacho iyoyo, then obva achizotanga kupa mari girlfriend yozotenga imba iyi nekufamba kwenguva inozodzoswa kwaari munhu iyeye anenge ari munhu mukuru. kunana Dubai, kuDubai hakunetse, kune dzimwe nzvimbo dzekuti kunodhura kutenga imba. saka sezvo vanenge vari vanhu vanenge vaine mari, kana pachinzi pari kuda kutengwa property, they do not even ask kuti property iyoyo iri kuita mari. tine mamwe maZimbabweans akapfuma zvekuti kana kuri kunzi zvaibvira kana zvikabuda pachena, kune vanhu vakatenga entire floors, apartment blocks using gold shipments as collateral. kutongoendesa goridhe wotongonotenga the apartment block, the whole entire apartment block, uchingoshandisa gold pasina mari. Most ministers' kids, they study in different countries. That is another way ye-money laundering iyoyo. uye zvekare kunana Malaysia, vana Singapore, uko ndokuri easy kuti unge uchiregister yavanoti a shell company, then you start to move your money and you move into forex trading platforms so as to hide transactions ako. kunana Switzerland, vana Mauritius, kushandisa accounts hamuna chamunoziva imi. kune bank account anenge asingaratidzi zita, just an account number, just codes. You'll just have a code for your account. uye zvekare there are different lawyers all across the world. Usually there are Swiss lawyers who handle all the paperwork. Clean, professional, untraceable. Avatombobvunzi kuti ko billion 1 billion ndeyani. All that they do is to make sure that they handle the money without asking any questions at all. So one will just register avanoti ghost companies account munyika dzakaita sana Seychelles, vana Panama, Isle of Man, no physical address, just PO boxes and fake directors. kune vamwe vaitoshandira vamwe vanhu vakuru as a maid, gardeners, even a driver, obva wachitonzi you are going to be a director of a company. Later on obva wachizobviswa paudirector hwacho ihwohwo, wangopiwawo mari shoma. Money would rotate between 7 to 12 ghost accounts before landing in a clean trust fund owned by a minister's wife, kana kuti mwana waminister anenge achirana a trust fund. mari yochizopinda zvayo inenge yava clean money. Example, ngatimboti panenge paine company yatichati Agro Solutions Private Limited. It will be a fake company that bought 2.3 million worth of irrigation pumps. Anenge ari irrigation pumps anenge achizopiwa varimi, but it will be fake goods from Malaysia. The truth is no pumps, just clean money. So that is what we used to do. Ndo basawo iro randakadzidziswa na baba vangu, fake invoices. uye zvekare mamwe legal firms who would handle everything, officials who were bribed monthly. Iwewe unoti kana uchikwanisa kubribe mupurisa ne$5 US, what more kune avo vanenge vachipiwa ma1 million. Do you think kuti they will refuse to sign some documents kunyange zvikanzi munhu iyeye anenge ari weZimra? Bank managers who would handle the funds will also be given cuts even up to 10%. So that is what
we used to do. Ndo upenyu hwacho ihwohwo hwandakangokurawo ndichirarama mahori whilst people were suffering. Taitotumwa kuDubai. Ndinorangarira kuti ndakamboenda nababa vangu pandainge ndichiri mukomana wechidiki, I think round about 15 or so. Takaenda kuDubai kunotenga Rolex, watch yeRolex. Pane umwe ainge achida, takaenda sanhasi. Then the following day we were on a private jet returning back to Zim. Takangoenda kunotenga watch nekudzoka. Vamwe vaiendesa magold bars kunana Hong Kong. Kune vanhu vatori nema private yacht but anenge ari mumazita evamwe vanhu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kutori nevamwe vakadzi vangava vari magirlfriend kana kuti vakadzi chaivo vanokwanisa kutoita hanzi macloset, wardrobe. It will be a room but iri a wardrobe hanzi inenge ine hembe dzinenge dzichisvika kuma $500,000 while at least the clinics have no painkillers. Ndo message yekupedzisira iyo yavakatumidzira mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Rikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine chirestaurant changu icho chandinacho kuno kuSouth Africa kwandinova ndiri ndichishanda. Saka ndakatanga ndichishanda samaid, ndokubva ndachizotanga kushanda mune kamwe karestaurant. Saka muridzi werestaurant akabva achizotanga kurwara, akabva anditi kana uine mari ndinokwanisa kutaura nemuIndia, then ndobva ndachizokutengesera equipment yose because ainge achida mari. Nemurume wangu taiva tiine motikari yedu yatainge takatenga. It was a Ford Ranger but single cab. Akabva ati kana muchikwanisa munotengesa motikari then mobva mandipa mari. Saka takazotenderana nemurume tikabva tachizoita saizvozvo. Takatoenda for a meeting tikanotaura nemuIndian wacho, akabvuma kuti it is okay tikasainirana pasi just in case kana tainge tichazomboremerwa nemarentals because at that time zvinhu zvacho zvainge zvisina kumira zvakanaka because mukadzi iye akarwara kwenguva refu. Saka business racho rainge rava down, paitoda marketing chaiyo. Takatengesa motikari yedu tikamupa, ndokubva tatotanga kutorana chirestaurant kusvika pari nhasi. Saka nyaya iripo mukoma, restaurant iyi iri kusimukira. Pa next door pedu pane umwe muNigerian anoitawo zvekusona uye zvekare anotengesa majezi ebhora nemalabels. Saka ane mari isingaiti. Kana motikari yaanofamba nayo haungamboti imotikari yemunhu angoriwo nechishopu chinoita zvekutengesa majezi ebhora zvekare nekusona ikoko kwaanoita. Tinowirirana, takatanga kuwirirana kubva zvandakapashanda parestaurant ipapo. Saka one day akabva achizondidaidza akabva anditi, I can see kuti you and your husband you are trying very well. What I like is that you are foreigners as well as me, I am a foreigner. Vanhu vemuno munozviziva kuti havatombozvifariri kuti tinge tichibudirira. Ari kuti anokwanisa kundibatsira but ari kuda kundibatsira spiritually. Iye ari kuti ane umwe munhu uyo waanoziva anokwanisa kundibatsira zvekuti restaurant yedu iyi tinenge tongoirana zvedu but mari inenge yongouya kwatiri nemagic iyo yaakati anoziva inonzi magic money. Saka ndikukumbirawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisa sei, ndobvuma here kuti ndinge ndichiendesewa kune munhu wacho. Akati murume wako unozomuudza mushure mekunge ndaenda newe kune munhu wacho iyeye anogona kuita magic money. Ari kuti ndinoda kuti unge uchizvionera wega maitiro andinoita mari. Iye anoti anongokata mapepa, kana akata mabond papers obva atongomaisa muplastic bag reblack, kungovhura kudai mushure mekunge ataura mashoko aanenge ataura yobva yatoita mari. It's not like munhu uyu ari kuda kundibira mari, no, akatoti hapana kana mari yaunombobvisa, ndikuda kungokubatsira so that unge uchizobudirirawo sezvandakaita. Hanzi ndinoshandisa magic money.
mari yangu inongouya mushure mekunge ndakatakata mapepa ndomavharira muchiplastic bag cheblack. Saka ari kuti ane munhu wake waanoziva waari kuda kuti ange achizondibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu. Zvimwe kuda munhu uyu ava kunetsewa nezvinhu zvake, apa ndipo pamava kunzi uya ndinokurakidza munhu anogona kukugadzirira mari nemagic. Muchatonopiwa zvinhu zvinenge zvakatopanduka kana mukaenda ikoko. Ameno zvenyu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.